tinokutendai nekuramba muchandadzana nesu muchirongwa Mai Chisamba Show umo tiri kukurukura nababa Oliver Mtukudzi, mumwe wevaimbi vanomukurumbira mukati menyika yedu nemukati menyika dzakatipoteredza, vanofamba zvikuru. Asi nhoroondo yatiinawo pano muri kunzwa kuti zvavanotaura zvine dzidziso. Handizive pakunotsvaka, ndinoona kuti mune chisikana chenyu, mudzimai wenyu wamunobata naye zvakanya zvisingaitwe nemadzimai vakawanda. Tinozviona mukukutsigirai mukudini. Zvanga zviri nyore here kuti murume womagitari awanewo chibhamu chake? Zvanga zvisina mazitezvara aitonetseka kuti mwana wavo afambidzana newemagitari. Ini ndakaita hangu rombo rakanaka rekuti ndakawana mudzimai anondinzwisa. Inini pachangu ndinofunga kuti mudzimai wangu muartist, nokuti dai anga asiri haimbondinzwisisa. Anoimba nemoyo. Exactly. Nokuti kashoma Mai Chisamba kuti uwane mudzimai anoti 3 cents dzatawana idzi ngatidziise muchidhina, toda kuyamura vana vevanhu vasiri kuappreciatwa kudzimba dzavo. Asi hatizivi kuti dzichadzoka here 3 cents dzacho. Agobvuma kuti shamwari ndozvauri kuda, ngatiitei. Tinoda kuvakorokodza Mai Mtukudzi, tiri pano pachirongwa Mai Chisamba Show nekubvuma, nekuti vazhinji vanozviziva kuti Nasamanyanga vanobatsira kuriritira vana vane zvipo zvakasiyana siyana, zvekuimba, zvekudini, zvatingati pachirungu, zvavari kutaura izvozvo zvemaarts, asi zvinoda mutsigiri kwai. Ko irori basa rekunge uri munhu wevanhu rinofamba sei? Riri nyore here? Nekuti vanhu vanoda kupikichwa kanemi Nasamanyanga, vanhu vanoda kutaura nemi Nasamanyanga, vanhu vanoda kukutaurai nemi panhare kunyange panguva dzisiriridzo. Ndizvozvo basa racho unodya nemuseredzero. Hazvina kuipa, asi vanhu vanokanganwa kuti iwe uri munhu mumwe chete. Ivo varizana kudaro havazvione kuti iwewe uri mubodzi. Vanongofunga kuti uri zanawo sesu. Mazvona. Ende chimwe chinhu ndechekuti vanhu kana vachikuona vanogona kukukwidza ndege yemashanga, iwe ugofunga kuti nhasi ndichabhururuka ukaigarira wadona. Asi nokuti havakwanise kupatsanura kuti uyu ndiOliver Mtukudzi, uye akazvarwa asina song, akazomboita rwiyo, achava nerumwe rwiyo. Ndiye Oliver Mtukudzi mumwe chete. Mbiri inoita zvatinobata ndo yavanobata namatidza kuna Mai Chisamba. Ende kana vazoona Mai Chisamba havachaona basa ramakaita, vanongoona imimi vongoti imimi ndimune mbiri, ende imimi hamuna mbiri, chine mbiri ndo zvamakaita. Saka dambudziko iroro unotodya nemuseredzero. Nhoroondo yamakafamba iva Mtukudzi kusvika pamava, munonzwa sei nebasa ramaita kana mukatarira sure? Mabasa edu izvi ndoda kunyanya kutaurira kune vana vedu vanoda kuita izvi. Harisi nyore, hausi mudya ndigere. Zvamunoona muri kunze kumuchiona kuti hewe Mtukudzi hamusafunga kuti rugare. Kunoshandwa nesimba. Ende kana washanda nesimba ndo panoburitsa pundutso yekuratidza kuti zvauri kuita zvine musoro, wacheuka kwawasakura, sora riri kufa. Hazvina basa kuti iwewe une chaunogona. Hazvishandike kana iwe usina hunhu. Nokuti hunhu ndo hunosusukidza zvaunogona. Ndo hunoita kuti vanhu vade kushanda newe, nokuti uri munhu ane hunhu. Kana usina hunhu chaiwo hwatinotaurwa nababa namai kuti izvi hazviitwe, izvi hazviitwe izvi. Ihwohwo hunhu ihwohwo ukahurasa ihwohwo, kana ukagona kuimba zvakaita sei, kana ukagona kuridza gitari zvakaita sei, vanhu havadi kuriteerera nokuti munhu ari kuriridza haana hunhu. Mashoko makukuta amuri kutaura Nasamanyanga, mashoko echenjedzo yekuti hunhu ndo hwatiri. Dzimwe nguva zvinotaurwa zvakawanda zvisipo Nasamanyanga, mungati kudini kune vana vedu? Nekuti urehwa haushayike, asi hazvifaniri kutibvisa pachirindo. Urehwa vamwe vedu vechidiki vanofunga kuti
zvinokususukidza kuti wataurwa nezvako saka vanhu vakukuziva. Kuzikanwa mune zvakanaka kunenge kwakanaka chaizvo, ende kuzikanwa mune zvakashata hakuna zvakunokubatsira nokuti zvinongopaza iwe mbune nyakuzviita. Urehwa unoshaya basa. Chakaipa chibatirire chinobatirira pane pakaipawo. Saka urehwa haushayikwe, ende haurehwe kana usingagone. Mashoko makukutu havataure nezvako nokuti hapana chaunogona. Mashoko makukutu ari kutaurwa kuti urehwa haufaniri kutibvisa pachirindo. Tinofanira kuramba takangonanga nezvatinoita, asi kutaurwawo kunoratidza kuti waonekwa pane zvauri kuita. Zvinombofamba sei? Zvinouya sei? Munowanepiko nyaya idzodzi dzamunoimba? Munodziwanepi? Nhoroondo dzinowanikwa pane vanhu. Pakangova nevanhu pane chekutaura, pakava nechekutaura, saka zvese zvinongobva muvanhu, mumagariro atinoita iwaya, zvatinowana muupenyu hwedu. Unogona kuzviona kuti izvi ndofunga zviri kuitika kwandiri chete izvi. Kune vamwewo vari kuitirwa izvavo muupenyu hwavo. Unogona kuimba nezvazvo kuchenjedza vanhu kuti zvibate mwoyo yevanhu, vave nechekuita nerwiyo rwako, vadzidze, vayamurwe, vayambutswe zambuko. Naida kuti ndinzwe kuti zvamungade kutaura pamusoro penyaya inorwadza iri kuitika mazuva ano yekuti imi mashingirira manyora rwiyo rwenyu rwabuda, mumwe munhu orukopa yatingati pachirungu kuti vadiki vedu vanzwe piracy. Munofungei nevanhu vanoita izvozvo? Izvozvo zvikura munhu. Dai vanhu vaipinda kuti vanzwisise kuti uzova nerwiyo chii chinenge chaitika, kana wazova narwo rwiyo kuti ruzobuda kuti ivo vagozorunzwa panenge pabuda chii, waruza chii papo, washandisa zvii. I think vanhu kana mabhizimisi mavo zvikaitwa izvozvo hakuna kwavanosvika. Kuponda vanhu, dai vanhu vangonzwisisa kuti regaiwo chongobvisa cheuviri vopowo anhu akazvigadzira. Ndizvozvo vadiwa vatariri, ngatirege kupakura patisina kubika. Ngatimboturai mafemo.